jaira, but never no 1,000, a few thousands. But I'm starting my jaira follow my pages. Samjambogara makadero. But muso mnondona ndisisipo panapa. Ndenda ku page uko. Moto zotora makore ne makore. But ndine YouTube as well. Also my live and ones posta ku YouTube. Ariko ku YouTube. But anonetsa dzimwe ngwana kareba 5 hours and echa divide ndichita screen record ndoposta ku YouTube, screen record ndoposta ku YouTube. Saka dzimwe ngwana ndichita screen record rimwozi munhu rakaita sahedha rongo kufonera screen record yobhadzima live yange apa 50 minutes. Nguna rimwe zimunhu rongo kufonera vana mucha va ungukara kwangofonerwa na mucha rutya kana na Debra dadire na Chiera ikangofona wachita screen record yobhadzima. Saka zvoda ndikandichita screen record maybe ndise phone yangu off handizi ndaita sei ndikaita off whatsapp inenge chirira ndikaita off uyi inenge chingorira saka ameno saka ndoita screen record pakati pousiku sometimes ndozoisa ku YouTube. So hence I think women should be careful on when to bring a new man. No. Yeah, hence on when to bring a new man to meet your kids. Kids, especially boys, may feel very jealous and confused. The best time to bring a new man to your kids is when before they turn 7. Kana vari vakomana. Vana vechikomana before they turn 7 vane kamwe attitude kari different than pavanongotanga kuita 7, 8, 9 kunosvika 12 years. Good luck. Good luck. Kuti vapa 7 years chikwira mwana anti akaita jealous adi kuona murume pedo na mai vake. But kana achiri below ikoko baba vakangonomutengera bhasikoro vakauya futi vakamutengera machewing gum vakaenda naye kupaki kubhora akangojaira izvozvo paanotena 7 atojaira izvozvo. Zvino vamwe ndoda mbokudza vana vangu ndozoroorwa ndane mwana wangu ane 12 years or ane 13. My god mwana by way. So yeah, you're right Matirais kuti it's very very delicate. Chimwechi hanzi making sense. Thanks for opening our minds and eyes. Chimwe chandada kuti ndikudze ndechikudai so vamwe vanhu vamuri kuroorwa navo they are not good fathers. A lot of us may be single because we are bad fathers. A lot of people may be single because they are damaged. A lot of people may be single because munhu wese ari single akafoira exam yekutanga. Because they are not foira they were marriage. Find out. Zvimwe zvacho assess wega. Inzvake ukaonewo uchidanana nemunhu anoti ndichangosiya vana ndouya usiku kumba kwako. He's not a good father. Zimwe nguva ukadanana uchidana nemwe mukadzi imwe vakadzi tokujaja mirati only intelligent men can judge you. Vamwe vacho vakazungaira vavona. Kana vari mukadzi zvazvo ndikakudheta ungoona first date udouye nemwana wako. My signs of a bad mother. Hauendi first date andina babysitter. No. Nah. It's a sign of a bad mother. Hauendi first date unovata kumba kwe first date nemwana wako. Mudike havoni. No, you're not a good mother. Kana watsamwa akotsamwa but you're not a good mother. Aingovo yakumba vana varara. You are not a good mother as well. You are chana chako right wati yakumba charara chikaita madzikirira chikabatwa nemadzikirira chikavya chichichema usiku mama ndarota choya padhora ko chogugudza chibva murumu yacho choona zirume rakasviba kuti ndori nezidumbu rakadai remazindebvu chinoita traumatized for life. Because mangwana wakusenja kufunza who was that in your room mommy? But no, that was no one. Do you honestly think mwana achakura achibelieve there was no one? Mbaimo. So you're being stupid. Kuna zvimwe zvinhu zvaitika tiri vana vadiki zvaitwa nana house girl vedu tiri vana vadiki. I was 3, 4. I still remember. Iye aifunga kuti atoita zvinhu akavanda chichicha but I still remember. Don't ever. Wangu vana they are not they are heavy sleepers. Iwe ndaipretenda kurara ini kanchida kuziva zvinhu.
when I was little. Ndaiziya unoza ndaiactor. Kana vana mainini vakatisiya vakasiona na mainini kana chichichi chimbonarana na tete. Vana tete votanga kuita nyaya dzavo. Imbomira kutaura vana vakasvinura imwe. Totoridza ngono tizviwe. Vana tete votanga kutaura nyaya dzavo dzokudini zvinoitwa so vana vai. Nditi anunzwa ndita sanga ndakarara. Ndakateerera zvese zvokuti kudhonza chinyichi topataizviwira ipapo. Chiona ivo nhombo hwatanaho. Chiona imisikanzwa yatinayo. Bad parenting. Vana vatete vaifungwa tarara. Votaurira vana. Vana vachidhonza vana. Ora dhonzai asikana dhonza. Vainzi dhonzai vachana mhene ikoko. Ivo havazvizivi ndakasvinura zvandopirenda kuvata. Ndororana namba munini wowana bamnini achitaura ndachibata mazamo ndikachikorunga indasingazivi ndopata ndachweta ndawati weti chaicho ndenge chibuta ndakazozototokuru pandaizviwa. And I was very little. I was very little pandaizviwa. And it stayed here nanhazi zviri mumusoro. Be very careful. Vamwe venyu kambidaona kuti murume akuroora is not a good father. A good father akarara newe vana vari mu next room. Ndakuchikupa a good example because my good fathers mashoma. A good father akarara newe vana vari mu next room. Anokurambidza kuita noise yebonde. That's a good father. Vamwe vanhu vasiri ma good fathers vanoridza mhere kana ridza mhere. Iye haasi kukuridza mhere, anoda kuti uridze mhere. Kuridza mhere kuda kuti zvana zviti saka mama vedu vasingaridzisiwi mhere na stepdad. Stepdad vanenge vanozvambura. Iwe urufunga kuti uri kuridziswa mhere kuti mwana wako musikana ari mu next room mafunga kuti stepdad vanonaka zvisingaiti. And you're very stupid. Muudza kuti iwe shamariwe hazviitwe zvokuvoluntary zvinezvi. Kana kwana singaridze mhere you're not doing it right. Ndine vana next door. Tsvaka kapilo kadiki kekuisa pamuromo. Kapilo kadiki. Mutsvaga kapilo kadiki kekuisa pamuromo. Kapilo. Kana ari vemhere. But I don't think kana vana vari padhuze bonde rofanirwa kuitwa riri heavy. Pane nguva yekuita bonde riri heavy. Vana vaenda kuchikoro. Haya opportunity inowanikwa rimwe zuva. Vana vanotumwa kana enda kuuyu. Moita riri heavy. Nguva yekuti kana vana vari mu next room. Kufunga kwangu. Kana mandivenga ndivenge. Kufunga kana vana varimo mafunga ita bonde. Ndo panofanirwa kuitwa love making. Love making hakusi kwacha love making, nice and slow sex where both of you can enjoy pasina mhere. It doesn't matter vana ndeve vakomana apana mwana anofarira kunzwa mai vake vachiridza mhere. Zviya zvinoitwa nevanhu vasiri ma good parents. That's where I give my own parents, our own parents credit. Kana pane vakambovana mai vachiridza mhere tichikura ka sorry but vashoma. Kisi chacha atambona baba vedu achikisana na mai. But muchibage muya mai pamwe vaiti ndamboenda takadai manya makadai tinosangana kumberi. I think baba vaikisana muchibage chakwirira. We don't know. Pamwe pavaenda kuhuni chisara chamboenda kuhuni chichichi. Atkona. Good parenting. Yo, ukaona murume asinganyare. Unozachi? Mom, why were you screaming? Ukanzi, Mom, why were you screaming last night? Uchati today. Oh, ndongo wabudasho. Tingo ya mom na daddy taita bonde. Really? Yeah. So, yeah, you're making sense. Thanks for opening our minds, Shafid. I usually miss your lives and see them have a chimonia. This is very true. I did jury service. Yabamdiki vaya abisa vanavem kazi. Okay? Vanavem kazi, and that time Amaya was protecting Morume. Until now, the kids are adults and reported that man, he's in prison right now. Yes! Samaona zvanaitaura mai Michelle. Matanga mchindi criticizer. Tikudanana newe asima kaita jury service. Maona kwandazoya nako nenyaya yepartnership. Nekuti inzwaika vamwe venyu you are now in your 40s now and your daughters are 16, 17. Oh, I have to say they look beautiful. If they are a version of you when you were younger,
Yeah, they look beautiful. So you need a good parent. Someone who respects you. Someone who is a good father. Someone with good morals. Someone who is not just going to be hugging all the time. You're going to come and hug teenagers. And you need to be very, very careful. If you those kids can walk my 16, anything that makes their mom happy makes them happy too. So I was the division between my limits. It's like, oh, when you hug me, I feel good. When I got Tarisa, one way I was hugging one baba over, she feel like the same. You shall not tell. So when boundary. Mom, should we hug dad? Not really. I'm the only one who can hug dad. Okay, vana kurai mchidzisa vana venyu kuti uko akubatwe whether ndini ndinane uko akubatwe mwana ngazoti uko kabatwa yaitwa mhosva chero doctor chacha ngauze doctor anofanirwa kubata atombo atsanangura hakubatwe vana vanokura vari alert kuti uko akubatwe vakaabhizwa vanowana chance yokutaura vamwe vana right now vatomboziti vaindipfekedza bhurugu haikupfekedza bhurugu really vati ndiri kukupfekedza bhurugu vachikupfekedza bhurugu but chigunho chavo chachakapinda it's abuse. Saka kana wakamudzidzisa mwana achikura kuti uko hakubatwi, but mom ndapfekedzwa bhurugu but I didn't like the way vandipfekedza nebhurugu. What happened? Vavachindibata neapa hint. So it's how you raise your children. Papota chilichi toenda kupi. Hans children, no matter what age, just needs good counseling to understand the new relationship. I helped my cousin. And I helped my cousin when she met a new man by sitting with the children and discuss. We actually realized that they were very understanding, accepting the relationship. Right. Don't say, Governor, guys, I want you to like this Leon. He's a good dad. No. Let them be the judge. Iwewe ndio unotipa munhu wako what your kids are like, what they like. Inzwaka, vanangu vanofarira kuenda navo kumovie. So this is what we're gonna do. Kana wakachona usina mari, I'll be giving you mari yekuenda kumovie nevana, so you can bond with them. Mwana wangu anofarira bhora, so I give you an opportunity kuti kana mchienda kubhora, enda naye kuma weekends unotamba naye bhora kupark. And kana uchitamba naye bhora kupark, they bond. Kwete kuti kwanzi unongoudza vana vakagara, guys, I love this man. He's my best man. He's my choice. Enjoy. He is a good dad. No. He has to earn it. The same way you have to earn his trust. That's why vakuru vekareka vai abuse this vana vaiti kana akarora mumukadzi raingogarwa raroko varora mumukadzi ngonzirera vana vairohwa nozva maroko egwaikwa mumwe mwana asiri wavo nemaroko egwaizoitwa mwana ari wavo zvazvakatosiyana. Vana vairohwa kupondewa chaiko. It's because vavasingaiti this assessment. Iwe usati waintroduce munhu kuvana inzwa mastori acho. Usually a good parent kana achikudata once or twice or 3 times per week anovhunza kuti vana vako vari sei, vawakaita asipo. How are your kids? Nemwana musoro bhangu musangomanyira kuti mvana kana uchida kudiwa nemunhu ane vana usangonyanya kungoti how are you no, how are your kids? Because musoro bhangu akabva uyo kauyo anga singabvunze vana hatumire chero mari yechingwa. So kana uchida kuwina chinzwa kaiwe mukomana iwe uruda bhebi wariona bhebi rakabatana rine vana varo, tengera vana varo things pama 20 pounds, tengera vana food, mafruits ariko kumberi. Vana vakanofarira maorange here, vana vakanofarira chii, watodiwa iwe. Kwete ngoti lula vana vako ngavaende kwababa vavo tigovoya tivate chatagarisa sinomborara tese iwe pane 2 weeks vana ngavangoenda kwababa vavo na. Imo vakadzi, you love men like that, very stupid. Vana inodori burden kuna musoro bhangu. Iwe vana this weekend shamari ngavaende kwababa.
ende ndovarume munodaka, oh he cares, haadi kuti vana vandione. Ndotomuzvarira sometimes ndozati ndikanzwa munhu achiti ndasiya vana vane babysitter, let's go on holiday, vana vanani vari kwaanti kwando, tell me vaanti vachona, how is she good with kids? Havana here vamwe vana vati kure? A lot of you vana venyu vari kuabusiwa nevana vasisi vako, because you don't consider what I told you. It doesn't matter, this doesn't matter to stepfather or step. Kana sister yako iwewe ine vana vevakomana vane 16, 17, 18, ione vana vevasikana vari slightly younger or older, vakangobonana vakangofeel attracted to each other, misikanzwa inouya. So izvi hazvisi kuapply kuvanhu vari kudivorce chete, zviri kuapply nokufamily. That's why sister ivengegwa nyaya yekuti ndaiti no, vana vangu havaende kumasleepover. Yeah, that was my rules. Vana vangu havaende kumasleepover. Ndofangwa ndaassessa how they're gonna be sleeping kusleepover. How big is your house kusleepover? Where are the boys gonna be sleeping kusleepover? Or even vanguwo vana vavakomana, I like to protect them. Vanorere kukuku, unorendezva nezvisikene zvikuku. Vana havafunge mafungira munoita. Takakura isusu tichida macousins. Let me tell you, kumba kwedu takaita hama dzedzo kuti kwabankuro, because vana dzisekuru vedu vane vakadzi 5. Saka vamwe vanenge vodoshandisa mambeu, vamwe vashandisa munyani, vamwe vashandisa mapira, vamwe vashandisa mudzitiri, vamwe vashandisa isivanda. Asi tiri family yengodzi vanhu vana vasekuru vedu vavane vakadzi 5. Saka taibva kuseva, but isusu tasingachazvinzwisisi. And waenda kuboarding school, so unosangana nemwana wokwabanini wokonzwa kwabantu vakatambira gokwe, but vauya kuzodzidza kumunene. Ende zveshwa reri bhaka svogodo remusikana. Unochimonzwa kuti tine kaukama. Zvandaizodira ana sekuru vedu manje pakamboita muchato. Vakomana vasikana vanga vakanaka ivovo. Vasikana vanga vakanaka pamuchato, vakwambuya vakwana maini mbuya vekwedu vanga vakarogwa kubarika, vekwedu vanga varogwa. Saka unoona kuti ukama hwacho kwamazviwa wakazara. Ndaenda kumuchato kumwainzwa vastamba. The first ever big wedding andakaona yaine maradio zvese food muchechetera. Pakachenewa. Mwana wacho aidhiraivha zvitima, papa nemakazi anokurira kutaura twakabatana. Andikuona kuti une vana vako vari kubritain apa, uchazofarisa kuti handei Christmas ka, because unozvidza wakangwara wakaprusa iwe. Christmas wakuenda, vana vasisi venyu, vana vasisi venyu, chiendai munotamba kumurwizi uko. Zvinoita mahumbwe, zvana zvako zvabva kuUK kuno zvikanoabhizwa kumusha uko, zvikanodzokera kuwanikwa kune case kuUK, because don't just assume. You should not just assume things will be okay. You need to monitor. You need to show that you care. Vunza mai vako, mwana wangu akaenda kunoona mbuya vake, fonera mai uchaudza kuti mom, are you monitoring the kids? Vana vari okay here? Vari kurara sei vana? Murumbotaura navo here? Shofuna, are you guys okay? No. He was touching me last night. Quickly, tora vana vako. Investigate. And because muri kuzvidza ma good parents musiri. Vamweni munonga good parents kutengera vanhu. Ndozvaita vabereki vedu. Vaimwa kutitengera bhutsi dzisingakwana ndokuve good parents. No. I'll tell you something that will shock you. Mamwe house girl ataishanda nawo. Aishanda nesu. Taitu bata waiti bata wachido bata. Mai vasipakaenda Harare nebasa. Usiku kwairebesa kwani zvaitiwa usiku ipo. Yes, nema house girl. Aungotsvake kuti mushandi wepamba, because vashandi wepamba, why these things happen? Because listen, patainorara nanamba munini, taivanzwa chichiva house girl ye. Angazori house girl kakuma helpers kuti akashata. Vari vamahelpers aya akanaka unoti vakanaka unoziva. Saka vanaba munini vedu vanenge vachiri matine vava kuma 18, 19. Vaituda to 16, 17. Vamwe vacho mahouse girl angari. So vanaba munini patainorara kundaivanzwa riya ndikaribata garo vakomana, riya ndikaribata zamu racho kumira kuti twe. Apa ndiye munhu anopota achikuzora mafuta pakuenda kuchikoro, zamu racho rakakudaya pafudza. Saka dzimwe nguva ukubaya pafudzi vezamu rake. Ine story dzataiwa dzaba munini dzedziya, vanaba munini vachitaura, yobhamira, apa pamwe yakati kureiwo zvayo. Iyo zama kuibedu, iwe, munhu woinyamaona, zvainitori hombe rambijana. Wozongoona zvinhu zvichingoitika. Because yes, it's abuse because they're underage.
But uzongona munhu mukuru angofarira bonde mwana waye atova personal disorder anguva addicted bonde. Usha zvakabvepi? Kuna imwe murume anoda bonde kudai zvakaita sei? Murume anoda magaro zvakaita sei? Zvaya zvakabva ikoko. Too much abuse to diki. So you need to be very, very careful in dealing with kids. Because vana havana kupusa. Right now, vana Amy, musandisa zvinhu mumagroup enyu mama. Vana vanga vanoshandisa phone. Vana vako mumba mako, internet yako, hauna kumboita lock. Vana vanoenda pa any website yavada. Senge wangu vana kuti you have to monitor because tine mabedroom ato. Ndona. Never ever underestimate. Kuchikoro vari kutodzidziswa zveponezvo. Yes, mwana wangu akauya achindiudza mukomana achine 12 years akandiudza kuti daddy nhasi ticha vauya kuchikoro nemavidhiyo euyu. They were teaching us and we need to learn this because there's a syllabus. Vamwe venyu zvimakambobvunza here kuti tombobvunza kuti sex studies syllabus yemuno muuk yakamira sei. Have you ever asked kuchikoro kunodzidza mwana wako kuti ndombirawo module yenyu yezvesex studies ndimboona zvamunoticha vana vedu dololo mungoenda chechi hallelujah hallelujah muchipa mari vafundisi hallelujah go to the Sunday school. Vafundisi vari kuticha zvavari kuticha vana vari kunodzidziswa sex education voedha zvamufundisi nesex education. Vafundisi venyu vamwe vacho vanoparidza zvebonde vana varimo. Kana zvokuisa vana kusunday school vamwe machurches vanoparidza zvebonde zvinonyadzisira vana varimo. Vatokura theyaleni vobatanidza zvavanodzidza chikoro nezvavadzidziswa namufundisi zvavakanzwa one mwana ari kutonhumburisa at 14. It's you. So how are you bring up your children? Makangwara here kamuka. So it's very, very delicate. Unofanirwa kuva clever. Kugona kwakuverenga usinayo hapana, but try your best. So ndakaura ndikati kauchitsvaga partner iwo unotsvaga senge boots, but iwo ndinoziva boots yauri kuda nemakwaniro ainoita. Kune imwe anogona kupa allowance. So unenge une list ka hazviri kuti udzoka kumba usina boots nokuti mutown mese waishayiwa yaunoda unoraunda off. Okay, ndanchida glass shoe but glass shoe ndaishayiwa, but kune imwe yaunopolisha yohwinya seglass shoe and yakasimba sefama shoes but ine chidodoma chakati dererei and ichimhanyika nayo kana muri rumwe. Saka iyi ndo yandazotenga. Uri kunzwa ndataura zvinhu zvinganapa ndarounda off. So when you're looking for a partner, yes, ndoda mukadzi ane magaro, but vane magaro havawanzi kuita good personality. Saka ndatorawo ane tumagaro twakaita tudiki but ane better personality. But ndozanganzawo kwasina magaro ndokavhirawo nebehavior, uku kwasingafariri gym ndokavhirawo nokuti anogona kuita maexercise nevana achibika, nokuti uyu ane kachikora ane kakosi. Saka uku kwaanowanzo, nokuti vamwe vacho vanenge vane vari perfect maslay queen vamwe havana career. So ndochipangwa kubalance kabiko. That's why you don't have any room 5 or 6, 7 or 8. Because you need to round off chakras, my best of this to round it off. Do paper data makes that to the nearest whole number. Do pick up from what Buzia made the put to the nearest whole number 0.0004 to the nearest whole number. So those are tofa ngonge tichita izvo zvezvo. Hanzi tauya twakazoona Jona achiuya nebhuyeya. Hanzi tuya twakazoona Jona achiuya nebhuyeya. I remember lots of things that were said when I was young at 4. Yeah, when we were young, pana zvinhu zvaitaura. No, that I don't want to vanzoya. So let me tell you guys what I've learned from my own kids. You know those kids that don't speak Shona? You know those kids that don't speak Shona? And you speak zvinonyadzisira pafoni. Vanzeva ndidire zvako mugaro imamo pinza. You're very stupid. Kangani uchinzwa maIndia achitaura nyadzonza apa India rataura zvokuti usingazive chiIndia. Vana vangu inotaura kuti daddy, what does mwana uya means? Oh, zvokuti mwana uya means child is coming. Oh, I always hear mom on the phone say mwana uya and she hang up. Dang. Then oh, saka mwana wako uya. Iniwo ndayandine sisime kuti mai babo. When I'm talking to someone else, mai babo. When I'm talking to my friends, mai babo.
She Dad, you know, we know what my babo means. What does it mean? It means their mother. So we know when you say my babo, you're talking about mommy. Dabatwa. Uzanado stupid. Sasa zote it's all slang. Ameno kutoti mchembiza wabo ngati ameno ukati wabo vanozati there. So those a lot of you pamutiri pafoni ndokunzwa vana vacho havanzi Shona ava kutodada nazvo havanzi Shona. Very stupid. Vana vanonzwa Shona. Chero kataura chinyanja chacho vanochinzwa. So iwe unochingwara mangwaro uchitaura zvinyadzi vana vachinzwa. Uchiteerera ipo papa ndinoona kuti live dzimwe wana kwaripo. Ngave panamire pano. Uchitaura zvinhu zvakanyanya. Zinyara rakadai nyoro ndakarohwa nyoro ndikazvara uyu. Vamweni munoita nogona kuita love. Ndakarohwa nyoro ndikazvara uyu. Uchingwa mwana wacho anga akapusa zvake zvene maso ari palive so. Achipusa nema anenge achinzwa. Wazvara dzenga. And you but that's the woman I want to marry. Apo unoenda kuchurch. A lot of you guys are going to church, wasting time. Because this is muri kupa vana kumba yakakura kudarika kuchurch. Vana venyu vari kudzidza kuva naughty more than church. Nezuro ndaraita live ndikablock ndakamungati maybe Mwari wasingade ndiitaura. Live ndaraita nezuro. Pandakablockwa naZuka. Right now, vanhu vazhinji makati zii panyaya dzezvechechi. You are not demanding miracles.